tirikutenda tinotenda tino hamana shamwari tinotenda. We're happy tirifara tiri pano vana venyu vari pano tazopemberera baba vedu as a national hero Baba Guti. The amount of work that is done, we're here kuti tipe kutenda tribute kuvarangarira mabasa vakaita aiva ekuvaka nekuvandudza nyika ino yeZimbabwe. Saka tirikutarisira kuti tichafara pazuva iroro tichivandudza legacy yaBaba Guti nebasa ravakabata vari pano panyika vainisu vana vavo timu rabva kuUK tikuti isusu Baba Guti vakaita mabasa ende tiri kucelebrate mabasa ari ngoenderera mberi achienderera mberi. The legacy is about moving forward, so we are going to kufara, we are here to celebrate. Saka ngatisanganei paBorodale Ezekiel Guti gospel show paBraeside, so paBraeside right now, but this team is bigger than this, so the team is about like 50. Asi munongoziva nyaya yekufamba nendege. Saka tava as a team of 20 here. But takagadzirira zvinopusha kupfuura vanhu 50 kana. Yeah. Thank you. Baba, we are waiting for your rain to fall on us. We are waiting for fresh on us. Baba, we are waiting for your rain to fall on us. We are waiting for fresh on us. Baba, we are waiting for your rain to fall on us.